So this Friday morning, let us talk about what will happen to Emerson Dambudzo Mnangagwa on 23 August. So he's the one who proclaimed 23 August as the election date, but he's now afraid of the same election he proclaimed. But let us not waste the time. Let us talk about what is going to happen. This excellent cartoon should, in my humble opinion, be retweeted often. And let us take a look onto this cartoon. This is Zimbabwe against ED, which is not Emerson Mnangagwa, but economic destruction. And on the other side is for EDs. So we have health workers for economic destruction, Mbava for economic destruction, Mawindi for economic destruction, churches for economic destruction, teachers for economic destruction, and we have their convener leading them on the other side. So if you take a look onto the other side, there are so few. Take a look onto the other side, there are so many. Why? The people who are suffering in Zimbabwe are the majority. When the majority are suffering and those majority are told to go and vote, they will vote otherwise. Vanhu vatambura ndati. Endai kudzimba dzematicha, kuri kutamburwa. Endai kudzimba dzemanesi, kuri kutamburwa. Kudzimba dzemapurisa, masoja, magadhijeri, kuri kutamburwa. Hapana musivhu sevhanda asiri kutambura kumba kwake except those who are looting, those who are corrupt, and those at the top who are benefiting. Vane motikari dzebasa, vane mafuel coupons, vane masalari akakura, vane allowances akakura, vanogara vachienda kuma-meetings kupi kupi vachiwana ma-allowances. The majority and the rest are suffering. Endai kumamisha, vana vana zvikoro, vana vari kuenda kuchikoro netsoka mpamu, vana vana ma-uniforms. Ike zvinezvo vana vakangonyora. If you take a look on the passes they have in their report books, you'll be shocked. Saka ukatarisa nhamo irimo muruzevha, nhamo ine vanhu right now, zvinonyadzisa vanhu veZimbabwe, zvinotyisa zviri kuitika. And who is there to blame? It's the ED, because ndiye aripo, ndiye ari kutarisa zvinhu zvichiora, currency ichidhakwa, zvinhu zvese zvashata, ivo vachingoti pamberi. What are the people of Zimbabwe going to do? Because of intimidation, because of violence, because of intolerance from ZANU-PF people, the people of Zimbabwe have resorted to shut their mouths. Vakavhara miromo. They have resorted to the Burumango strategy. They do whatever you want right now, knowing fully well that only one day will be the voting day, will be the final day. Pemba inoridzwa yekupedza bhora inoridzwa kamwe chete. Dzimwe pemba dzese idzi dzinorira chichiri, asi yekupedza bhora inoridzwa kamwe chete. That is the day they are waiting for. Saka apa hapana extra time because vakatoro team inenge yakarohwa 10-0. Zvinhu zvakadai so. Extra time hapana. The shocking part is 10-0 dzacho munozodziona pari kuridzwa pemba. Ndopa munozoona kuti tarohwa 10-0. Pesa pamune muchiti takawina. Munozoona ma-election results akuverengwa. That is the reason why they are fighting Triple C candidates everywhere. There is violence everywhere. Kurukurovanwa everywhere. Why are you beating your opponents? Why are you denying your opponents a chance to speak? Why are you denying your opponents a chance to speak to the electorate? Why? Why are you disregarding the rules and norms and laws of the election? Why are you disqualifying other candidates using lawfare? Why? It's because you are afraid. It's because you are unelectable. It's because nobody loves you. It's because you trust nobody. So, Team Zimbabwe tiri kuti gore rino ndere kuvhotera chikoro chevana vako, zvipatara, utano hwako hwakakosha iwo, mabasa, mari muhomwe yako, stability mueconomy, masavings ako, pension yako, future yevana vako, kuchengetedzwa kwezvicherwa zvenyika. Ndonyaya dzatakatarisa tichienda kunovhota.
Kana warega uchienda kunovhotera dumbu rachairman wemusangano, ichafa kwako. Kana warega uchienda kunovhotera gold mafia, inofa kwako. Kana warega uchienda kunovhotera vari kudya, inofa kwako. Usafadza kudya kwevamwe vanhu iwe nemhuri yako musati madya. Vote wisely. Vote for Advocate Nelson Chamisa. Vote for his MPs. Vote for his councillors. Zviya zvokuti ini ndinongonovhotera Chamisa chete, hede Chamisa haende kuhurumende asina ma-MPs. You need ma-MPs to pass ma-budgets. You need ma-MPs to reverse some bogus laws. Saka ngwara mwana weZimbabwe.